Amen. Amen. Kubudirira muna 2017. Iti ndekwa angu. Kubudirira muna 2017. Mwari vano nakiza. Mwari vano naka. Mwari vano onererwa. Chinondifadza ndechekuti kana tikatarira rugwaro rwa Samueri. Samueri muprofita waka blessa David. Amen. Zvinoreva kuti Mwari kunyangwe pane chakanaka chinofanira kuve kwauri, chinofanira kuve nemumwe anapoendwa naMwari to confirm kana to pronounce. Zvino nhasi zvapronounswa zvakanaka pamusoro peupenyu hwako. Unofanira kufara nokuti zvaya Mwari havaiti, havasi selfish, havaite vari vega, vanosenzesa mumwe munhu. Saka vasenzesa general muupenyu hwako nehwangu. Unofanira kufara nokuti pawana amira pakati paMwari newe kuti apronounce, achipronounciswa naMwari. Saka 2017 will be a different year for you. Zvirokwazvo, zvirokwazvo 2017, from the declarations zese, ma cases zese apwanyiwa, mamwe achakarara. Kureva kuti zvako zvatonaka. Kudhakwa kwese ihondo iyi, hondo yaMwari muupenyu hwako. Hari dzapwanyika ndodzerinonzi dzerudzi rweduka. Nokuti kana vachishandisa hari vanoikoshesa kuti inogona kukuvharira iwewo makomborero ako. Zvino dzaparara, dzaparara muupenyu hwako, dzaparara. Amen. Kana waimirira kuti gomo iri rokumusha kwenyu kusisina mhuka kuye, pamwe kana wanga wakavharirwa hari yako yakakwidibirwa, ingatozomirira makudo kana kuti nzou kuti igume. Zvino nhasi wagumirwa. Zvako zvaakuvaya, iwe wabudirira. Samueri wenguva yedu general Mwari makanaka kuve naye nenguva yeduwo. We are fortunate to be with him. Cannot we are blessed to be with him. Because mubhaibheri nzira yekunamata hakuna ari fortunate. Nzira yekunamata hakuna ari lucky. Asi kuti munhu ari blessed. Saka you are blessed. You are not fortunate, you are not lucky, but you are blessed. Amen. Asingazive Mwari ndiye anoti uyu ari fortunate. A blessing is earned. Amen. A blessing is earned. Ndokusaka Bhaibheri richitaura kuti kurudzi urwu nokuda kwemhosva iyi ndicharova kusvikira kurudzi rwechina. That's the case. Pane zvakaitwa zvakonzeresa case. Asi the opposite is true. Kana kuna akaitawo chakanaka muupenyu hwedu, zvinoteerana zvokugona kuteera magenerations anongopinda mumablessings. Zvino iwe zvatangira pauri. Watanga rudzi rwakablesswa 2017. Pamotokari 350,000. Haupo? Une shuwa here kuti haupo? Zvinongoda kutora chiripo chataurwa. Amen. Panzi maruva panapa vauya ndo vatora. Amen. Asi hazvireva kuti maruva pamba sina. Kana dai tese tanga tasumuka, tanga taresponda, tafreeza tiri pa right side. Kureva kuti iro rimwe ringadai rapazwa futi.
But because ba freezer vari pa right side vaita vashoma ndokusaka rapazwa iri chete Mwari havapererwe Mwari havashote durara wari zere nezvese ano responda anonzwa panguva inenge ichitaurwa ndiano anoitirwa zvakanaka dai Abigail akanyara kuti zvandichiri kuchema shoko rerudora uya iri murume wangu benzi wafa pamwe zvingadai zvakamupotsa amen but waita chinhu chakanaka kuyambuka 2016 to 2017 uri muno nhasi courage yawaita iyo vamwe venyu mauya first time maita zvakanaka makorokoto kuuya kwawaita nevakauya koyezako mugove wacho zviri maira nokushamira kwako amen nokuti Abhige aingwa neshoko remunhu wani iye akati izvi zvinoda mhupurizo zvinoda masapotas aya okuenda nawo kwadhavhid akateerana nevamwe 5 who were witnesses wagona kana wakukurutsa vamwe kuuya kuzowitinesa this day because wavayambutsa naivowo vamwe vanga vasina shuwa vanga chiko chinomboitikako chiri kungotaronzwa general kwa general but naivo vawana mablessings amen and they won't forget talking about you having led them in the right side mwari wekudenga akuitirei zvakanaka mwari vanotida vane hanya nesu vanotirangarira maomero anga akaita zvinhu kumashure but 2017 angowo masmiles ege kana ane kamunda akadiki ane tubaketi wake twegreen kutiza nzara amen mwari wacho vabva vanaisa mvura kana mhuka dzatochinja mamirira dzanga dzakaita muna October na September zvatochinja nokuti dziri kuguta which is a sign yokuti kana mwari vaine hanya nemhuka kanjani iwo wavakaita nemufananidzo wavo zvako zvinotofanira kufaya 2017 hazvinei rudzu rwanga rwuri rusingabudirire asi nokuti uri pano iwe wakutobudirira because it has been declared that the man of God fara iwe ufarisise nokuti zvako zvaakutoita amen amen but vanofara havambonyarara vanofara vanocerebrate ndati fara ufarisise nokuti Dhavhidhi akafarisisa akatamba zvikamupa kurambwa nomwana wamambo Sauro kuti mambo anotamba kudai saka iwo haikona kudzikama kana zvanhu zvako zvaita zvakanaka because you need to again testify your testimony inosimbisa zvimwe zvezvaunofanira kureceive asi wogadzirira oka kugadzirira ndiri kurevei your character ngaienderane nemablessings awareceive your character inoshandwa newe at times ndinopa example yokuti tiri kurima handiti vamwe vari kudyara magaka vadyara magaka nguva yekudya chibage irichakwana vanhu vodya magaka mumwe woenda ari kunofudza mombe adya magaka woenda onoita tsvina kwaari kufudza mombe panobva pamera mugaka kana maamuchirimo gaka riye rakamera pachuru paakanga akahwanda paye rikakwira kwira mumuti harina chakazodya rikabereka kana une nzara unogona kuona rakatsvukira magaka akarembera akatsvukira zvikuru akatsvukira kudaro woita dokwa dokwa chokudya but ukaenda paariso wozvibvunza kuti but mugaka wakanaka kudai wakakura musango churudzii
ukatarisa pawakabva ukoona pachitaridza kuti pakashandwa nemunhu kana gaka irora uchada kuridya. Saka iwewe ndiri kuti work out your character. Hakuna kuve gaka rakanaka rukubva pakaipa. Work out your character. Shanda hunhu hwako huringane nechipo chawagaishira. Zvigadzirire uringane nechipo chawagaishira. Mwari vanonyanya kufara nazvo nokuti Mwari vanofara nezvakanaka zvinoitwa nevana vevanhu. Don't be selfish. Haikona kukanganisa chakanaka uchiisa chakaipa. Gadzira upenyu hwako. Kana waimbovava warisivha marriage yako, chiwowa kanaka ka, taurawo zvakanaka ka. Haikona kungojidibura jidibura vamwana. Amen. Dai Abigail pakurarama kwake na Nabal vanofanira kuve vaimbokandirana mazwi akanga asiri right. Nokuti ukapaverenga panotsanangura pachiti Nabigail achienda kuna Dhavhidhi akati mura Nabal hamumuzive here? Kureva kuti aifunga kuti zvaainetsana naNabal mumba mavo, Nabal uyu nyika yese yaiziva kuipa kwake. Handitirunzwisana. But iye manje akakwanisa kuona kuti no, pandaa kutaura naDhavhidhi language yekumba kwedu naNabal haiite. Because dai akanga asenzesa the same language iyoyo, vangadai vakaurayiwa nemauto aDhavhidhi akanga ari murenje. But because akasenzesa a sweet tongue, akaendoone zvipo, akashanda character yake, akareverera upenyu hwake iye against uipi wanapa. Saka ndatishanda upenyu hwako kuti uve mudziyo wakanaka wareceiver zvipo zvakawanda kudai. Rent yakuendeka, fees yakuendeka, dzimba waakubhadharawo wega, waakubhadharawo wega kumunicipality, hausisiri roja. Mabhills aakuuyawo ari in your name. Ah, kuropavhazwa kwako unachowo chokusiya panyika chisiri semombe njuma. Mombe njuma kumusha hazvinei kuti yaishanda zvakanaka sei. Kana ichinge yaurayiwa hapana nyanga dzokurovera pamuti kuti ndiyo yakanga iri bhandom yakarera mhuri. Saka iwewe iva mombe ine nyanga, iva munhu ane zvibereko zvinoresponda kuzvipo zvawagaishira. Mwari wokudenga atiitire zvakanaka. Mugore rino ra-2017 inhange mutange yematestimoni. Haikona kunyarara netestimoni because haisi yako. Testimoni yezvakanaka zvawaitirwa naMwari inosimudzira mumwe ane kutenda kushoma. And kana iri testimoni, you should appreciate kuti zvidiki zvawaitirwa naMwari zvanga zvisingangouya dai pasina Mwari. Saka zvidiki izvozvo zvitaure kuitira kuti zvikuru zvizouya. 2017 zvatotanga kudai, gore racho rakareba. Ende tanzwa imwe mhari dzeyatiudza kuti tikwanise kuita account for our days newisdom. Amen. Tisave nemawasted days. Tisati takunamata vanhu vaishorana kuti usiku hwakatambiswa vachireva mumwe munhu. Ngazvireke kudaro kwauri. Don't have wasted words mukati mako. Don't have wasted time mukati mako. Be conservative. Be jealous nechikristu chako. Uchiputirire, uchichengetedze. Tanzwa mimbi panapa achitaura kuti achikota mazwi evanhu vakanyora nziyo dzakasiyana siyana. Akati kunaka kwenyu Jehovha kunondishamisa. They were appreciating the goodness of God.
But when you appreciate the goodness of God, it doesn't mean to say things are all okay. Even if zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka, but zvakanaka zvacho zvitende kuitira kuti zvimwe izvi zvigonaka. Nokuti kana ndikaigira mwana sweet ndamurangarira asipo, ndinotarisira kuti kave kanondichungura even if kasingazive kuti avane chii. Amen. But kana kandichungura kanoramba kachindirimainda kuti handingasvike kumba ndisina chandiinacho, nokuti kanondifarira even if kane tsvina. Kanomhanya karamata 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 kondisvipisa zvako, asi chiri kukosha ipapo kanondida. Saka even if upenyu hwako husati hwanyatsonaka, appreciate what God is doing in your life to maintain the grace and the anointing you are receiving. Zvinotochengetedzwa zveshanje chaizvo. Pamwe ndikati madzimai vangakanganisike, nokuti muchikristu shanja hatiyeakomodheti, asika iriko. Mudzimai anoitira shanje murume wake nokuti anomuda. Nyangwe vaedheni vanodyisisana mupuhwira vaye, kudyisana kwokuti andide, but waanoda wacho anomuitira shanje. Iwewe itira shanje anointing yawareceive. Uishandire uiperfect iye murwe. Vanoona ngaive maridzo vabvunze kuti zvaita sei upenyu hwako kuti hudai. Vaona chakanaka chiri mauri chauri kusakurira. Ukaregera munda wako une sora, gohwo rako rinoenda richidzika. Saka zvipo zvawagaishira izvi zvihombe, zvinoyemurwa nevakawanda. Ngaive maridzo kuna vanoona uchireceiva zvinhu zvako, kuti vadewo kuromba kwawakaromba, iwo wakaromba muna Jesu. Amen. Zvinonzwisisika pachivanhu kuti munhu akaromba, nokuti Satani akaita madiro noupenyu hwedu nemadzitateguru edu. Saka iwo kuromba kwako kuri muna Jesu. Kuromba kwako kuri kwaitwa pronounced na general pana. You have received. Saka kana vakasanzwisisa zvaakuchiitika mauri, ngavasazvinzwisisa kusvikira vakubvunza, vaudzo huyai kwandakaromba woionawo. Nokuti hakona kufara kuramba uri wega. Saabigail asina kufara kuenda kuna David ari ega, akatorowo neshamwari dzake kuti kwaabva kuzikanwa kuti kwanga kune vanhu, uye kwaari kuenda kuzikanwa kuti anga ari munhu anogarawo zvakanaka nevamwe. Shanda upenyu hwako. Work out your character to receive the goodness of God muupenyu hwako. Mwari wekudenga ngavakuitirei zvakanaka, ngavakusimudzirei. 2017 iti nderangu. 2017 nderangu rokudiko, rokubudirira. Rangu rokudiko, rangu rokudiko. Namwari uyu zvinoita chete.